Makadii asikana? Makadii munhu waMwari? Tiri nani? Muri kunetsa kanei? Ah, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Zviri kunetsa? Ah, mazuva apera murume wangu akati ngatitsvagire amai musikana webasa. Ndobva atora girlfriend rake ndobva aendesa kumusha kuna amai. Saka ndakazoenda izvozvi ndichida kuendesa mbeu. Ndosvikopiwa introduction nana tete kuti ndoa mukadzi wemurume wenyu wechipiri. Musikana wacho avaiti ngatitsvagirei eh, mai musikana webasa ndo vakamutsvaga. Murume wangu ndiye akamutsvaka. Ima hamuna kana kumbosuspecta kana chii? Handina kumbofungira zvakadaro. Saka matova pabarika kai? Ndatova pabarika munhu waMwari ndibatsireiwo. Imi vana mai ndinzwei. Chekutanga kana dziri nyaya dzekutsvaga vasikana vanokubatsirai basa kumba tsvagai imimi ndochekutanga. Tsvaga munhu wako kana akanganisa basa unomudzinga wega usazotsvagirwa nemurume unzi ndikukubatsira kutsvaga. Tsvaga wega. Udza ari paside pako kuti tsvaga wega. Everyone is against you mama. Even kumusha ikoko. Vanhu vazhinji vari kutoita sekunge vasiri kusaidi kwenyu. Nokuti chinoratidza kuti vanhu havasi kusaidi kwenyu inyaya yekuti pakauya munhu idai wakatoziviswa waiwana one anokuudza kuti ndozviripo. And it was so brutal kuti wasvika ana tete ndo vanobva kuti ah ndo vaamainini ava. Kurati akatotambirwa mumusha akatoitirwa zvese but iwe uri one ndowonga usingazivi. Saka ndoda kuti ndikubatsire nokuti wauya nenyaya yako muimba yaMwari. Ndibatsirewo kunomwa. Nekuti watsika rako gumbo pano, Mwari akukuitira zvinogara zvakadaro. Ndatumwa kunzi ndigadzirise nyaya dzako nezita raJesu. Imba iyoyo ndiyo ichave yako. Zvese zvakaitika izvozvo haazvina basa izvo. Uyu ndiye atongoshandiswawo zvake uyu ambonyeperwa nyeperwa. Vanhu vanga vachida kurwa magrudge avainawo newe saka vanga vachitosapota sapota kuti kumurume ita zvakati ita zva magrudge emumusha. Wakamboona kuti unogona kuvengwa kusvikira pakuti vanhu vanoita team up kuti urwadziswe ndo zvakangoitika izvozvo but ndazvikanzura nezita raJesu. Ndai munogara. God bless you.